baba vacho ndovakapedzisa pauro vapedzisa pauro vakatora banga vakananzwa ropa kudai justice must prevail for my husband justice must prevail ndokuti nesu tisununguro mutongo akakwana chaiwo Akauraiwa semombe kana huku ingawani notombonzwira tsitsi maurairo avakamita hachina kutimirira zvakanaka vanhu ava vatove nenguva vachirwira nhaka vamwe nevangu pavakashayika vakasiya vainyora pepa rewiu vakatoenda kukoti pakaitwa pepa rekuti murume wangu ave eya saka inini murume wangu anga akamira seeya mutungamiri wepurasi zvese zvachitika pafarm zvanga zvichionekwa nemurume wangu kutererwa kwepfuti dzemusha kutererwa kweplus anga achienda kuharare achinotora imari kuimba yeglenview 7 akatora mari ikoko yanga ichipfuurira ichienda kunobhadhara marentaus eplus kuita mabasa ese paplus mari idzodzo ndo zvava zvichishanda saka vanin'ina vake vanga vachiti ivo uri kudya mari hausi kuita zvemabasa epaplus ivo chavanga vachida vanin'ina ndechekuti mari yekuglenview 7 ikatorwa uya nayo timwe doro uya nayo tidyi production yefarm vanga vasina asini murume wangu anga achirwadziwa achigara achitaura achiti ini ndoda kusimudzira musha wababa vangu asi nhasi musha uya wamusvitsa parefu ini sokuona kwangu vanhu ava in fact vakanetsana kubva kare vanga vachigara vachirwa vanga vachigara vachinetsana pamusoro penhaka yevafi ii ndakatozosvikawo pakuti kuna baba wekwangu dai masiyana nazvo dai masiyana nezvemusha une ruzha but iye aitaura kuti amai vakasiya vandinyorera vanyora pepa rekuti ndive eya saka ndinofanirwa kuti ndiite zvandakasiyirwa naamai vangu ndiri kurwadziwa zvakanyanya kuti vana vanouraya baba asi this is a planned issue vanhu vatatu Godfrey Ngoroman, Kennedy Mpamanga, na Kenneth Mpamanga, zvinhu zvavaitoronga. Ini sokuona kwangu vaitoronga vana vachinzwa. Vana ndobva vati vachazadzisa zvishuwo zvevarume vatatu ava. Ndokuona kwangu kwandiri kuona kuti vaironga vana vachinzwa. Nasi vana vazadzisa chirevo chevarume vatatu ava. Madzimai avo vaitozviziva kuti kune zviri kutorongerwa bamukuru but panana mai nini vose vari tu hapana akauya kwandiri akataurawo kuti mai guru kuri kurongwa zvakadai zvakadai murovha ndakatozonzwa kuti kune bepa riri kuhighcourt rakatendeswa neloyara vakatsvaga magodoro omukoti magodoro aloya rimukwekweriya riri kutonzi ndoriri kumiririra Godfrey Ngoroman ndiye ari kutofamba mberi achigadzira mapepa ekuti vasungise murume wangu asi vamusunga havo masungiro anotyisa ndiri kurwadziwa handizoti mhosva ipi yakapara yakatadza kuti vanhu vataurirane pane kutongera rufu pakutongera rufu ndopandirwadza vanotadza vanotaurirana vanotadza vanoripirana zvese asi ini sekuziva kwangu makusatongonzwanana kwekuti kune umwe anga achipfuurira umwe umwe oita umwe achiona kunge zviri nyore asi vanhu ava vanga vachishanda vari vatatu ndiri kurwadziwa musi wechipiri takatovakwidza bhazi kuma 5 tatovakwidza bhazi kuma 5 something to 7 of 7 totonzwa kuti munhu afa ndakarwadziwa asi tatichingotovataurira kuti ava vana ava zvavauya pakutotyisa kurarama papurasi vari mujeri Kennedy ke Elvis naEvans vakanzwikwa neumwe murume anga ari musungwawo vachitotaura vachiti tikangobuda tikaenda kuprazi toda kunosiya tavhura hombe tobva tatiza ndohombe yavakasvika vakavhura mwana wangu anoshanda kumazoo emukorokoza akasangana neumwe nemurume akamuudza akati iwe udza vanhu vekumba kwenyu vave be careful vakomana zvavari kuronga zvina kumira mushi staingoti pamwe kutaura kwevana vangaurayani
handina ngu zvizhinji zvekutaura sindakabatikana. Rufurwo haruna kundimirira zvakanaka. Ini ndinotokumbirawo kuti dai sekuuya kwataitawo pa TV kudai. Monti, dai zvaibvira mutemo wakare ngavahenyewewo. Auraya ngaurayiwe. Munyika mazara uori uri kutorwadza. Zvekuti munhu auraya unomuona kufamba futi muroad. Ini tiri kurwadziwa. Mutemo ngaubate basa. Justice must prevail for my husband. Justice must prevail. Ndokuti nesuwo tisununguru. Mutongo akakwana chaiwo. Ndatenda. Asi izvozvi tichitarisa ndiri kutarisa muri kutoenda ikoko kuprazi. Ugaro hwenyu hwekubva zvino zvazvaitika zvinyaya iyi kuenda mberi munohuonawo sei samai vemusha. Pari zvino ndotombosudurwa handichakwanisi kurarama ndiri panzvimbo iyo. Handichakwanisi. Mombe dzangu ndakatosudurudza dziri dzatoenda ku next door. Zvidziyo zvangu zvese ndakabvisa. Zvigayo ndakadzura mapambo emvura ndakatobvisa handikwanisi kumborarama ndiripo ndichiona pakashungurudzirwa murume wangu ropa richibuda kubuda mweya kutambudzwa kunge vari kuraya mombe handichakwanisi. Asi muchitarisa magariro amaimboita before ichi chiitiko ichi anga akambomira sei? Panga pasina mbogarwa zvakanaka. Vanhu vanga vachingorwirana vachingorwisana vanga vachiwandirana chokwadi rufaro panga pasini vanga vachiwandirana vanga vachiitirana zvinoirema vakadhakwa ndopapa chibuda hunhu wacho otoona kuti alright uyu akamakanana nhingi vadhakwa ndopamaitoona kuti pana pazvinhu zvina kutogumira mutsi nyore kuti munhu aitwe panhaka yemaparents zvinoreva kuti anga ane mafambiro ake aaita anoita kuti iye asarudzwe. Imimi mungada kuzivisa vateereri kuti angari munhu akaita sei mushakabvu? Inini murume wangu akanga ari muprison officer akatora pensheni yake. Utano wamai vake wakasina kumira zvakanaka. Munhu uya akanga ari pedo namai vake aiteerera zvavaitaura zvese zvavaimudza aita. Aive munhu aiteerera mai vake zvakanyanya. Mai vake vakarwara aikasika kuziva kuti mai vangu varwara. Aive munhu aive pedo namai vake plus munhu anga achishanda kumutemo for 23 years. Munhu aitoziva mapolicies zvese kuti musha unomiswa sei, zvinofambiswa sei, kuti vanhu tigare zvakanaka zvinofambiswa sei. Asi vanin'ina vake havana kumutambira kuti ave nokuti mapepa aitogadziswa kukoti angari yekutoti zvanzi toda kusarudza wedu atinoda. Asi aripo akatosiiwa naamai. Munhu akanga ari pedo naamai aiteerera amai zvisingaiti. Mwana akanga aine hunhu aukuti aita akatsiurika aidzurika. Of course akazenga kutoita hashawo nemacircumstances akanga kurarama ari ekuti vanin'ina vanga vasingamuremekedzi. Vanin'ina vanga vasingatozivi kuti vana budhi. Afunga kurova avairova. Ivana Ivans naElvis apa vakatombomurova nerikimu. Akatoita nguva dzisiso rimwe risingatooni. Vana vokuti musha wese wanga wangomumukira. Hakuna aitaura zvakanaka pamusoro pemurandarume wangu. Vakanga vakungomurwisa vese. Vese vakanga vakungomurwisa. Zvinova zvinhu zvinongondirwadza izvozvo. Handizivi kuti why vasina kugadzirisana nekunzwanana. Asi amai ndiye munhu wavakasiya vasarudza. Kuti kidini mwanangu iwewo ndochasara uchitungamira musha uyu. Zvokuti amai dai vakaziva kuti zvichamuurayisa vangadai vasina kana kumbomusiyira chinzvimbo ichocho. Asi kubva muswaiswa Kennedy akatosimuka akatoratidza kuti haana kuzvifarira. Akatosimuka vanhu vari mukati medare takagara mukicheni vanhu vese. Akazama kutodzorwa kuti gara pasi isu tichaita bepa rataurwa naamai. Bepa racho ritoripo nanhasi. Rinoratidza kuti ndiye akasiya afiliswa 4 miriro naamai. Ko vamwe vake ava vanin'ina ava vanhuwo vakamira sei mukurarama nemukuita kwavo? Umwe anonzi Kennedy wacho nditicha pamwembesa. Nditicha vanotori nechiremerera chaiko but unhu wacho tinoshaya kuti huri pai. Asi iye ndakaona kuti munhu anorumira achisundira vamwe mberi iye achitevera kumasuri. Ndiye anonzi sukupindwi uye anongopinda kuti sukupindwi. Habudi pachena asi iye ndiye mufuriri mukuru. Kozoti uyu Kenneth uyu, he is a failure, ndijere boy.
Anotoita zvekutotora mombe dzivana nitori nemhosva hopo kumasure. Akatopisa musha waScotch, wabani Scotch, akaupisa musha wese. Scotch akavharirwa mumba. Avharirwa mumba. Ndobva aisirwa wench. Aisirwa wench. Iye nevana vake futi vakatungidza imba. Scotch uyu ari pano uyu, ari mumba. Uyu ndobva atonopfuura mudining manga makagara murume wangu. Akati, aha, tapedza naye. Ndapedza naye. Uyu akati, ha, uyu ari kuti ndapedza naye. Chii chaitika panze? Murume wangu ndobva akabuda ini. Ndobva anoona imba ichipfira. Ndokumhanya Scotch achizvinzwa ari. Ari mukati. Kuti veduwe ndofa ini, veduwe ndofa ini. Scotch ndobva akadi. Murume wangu ndiye akatonopaza ndokubudisa Scotch. Apisirwa mumba na Kenneth Mpamanga. Elvis Mpamanga. Mumba. Saka nyaya iyoyo iri kunditambudza zvisingaiti. Kuti tingaite mararamiro evanhu vanoita magrudges, ma 100 degree grudges. Ekuti unovenga mwana wamai vako wavakayamwa mukaka umwe chete naye. Vavakidzeni vedu vakazamana sekuru vhudzijena vaiuya vachizama kukansera but havana wavaitaura naye vaitaura vega. Dai vari vanhu vanoteerera vavakidzani kuuya kwavaita vachizama kusarunyararo pamuchapo. Pamuchapo pangadai pakanaka. Angave mune mashoko samai ekurudziro yambiro kune dzimhuri dzimwe dzinogona kunge dzine dambudziko rakaita seravakasangana navo then kuti vakateerera vangatambira imi mukataura aini chandongotoona ndechekuti musagara makaungana hama dzangu mune muchitonyangirana musingazivi kuti muri kutonyangirana ipo paya umwe nomwe ngaite zvake idya chedikita ndokuti urarame izvi zvekuda kubatira zvinhu zvevafizvi zvinourayisa ndechokwadi vanhu umwe nomwe ngaite zvake ini tiri kutoona kuti the best papurazi ipapa bheta patongoiswa munhu achachengeta musha asinei nemwana wekwamupamhanga kwete kuti vana wekwamupamhanga vachapararama apo ini ndingatosvenda totsvaga kana zvimwe zvinhu kurefu chaikoko kutoti haa ndakarwadziwa I'll never take a rest handisi kuzozorora kutaura kwahanzvadzi yangu yakandirwadza nokuti hanzvadzi ndeyanga iri padhuze neni zvichemo zvangu ndichienda ndichinotaura naye achibva muchero ndakazofonerwamabhonzwa here zvaitika kupurazi ndikati handina saka pandakazofonerwa ndobva ndaudziwa ndokutsvaka-tsvaka mari ndokuenda ndaenda ikoko musi wavakavigwa handamboona rufu rwakadaro maziso vanga vasina vanga vakatoporwa toporwa kumaziso kuita sechidhori saka ndopatiri kukumirawo vanhu vezimbabwe kuti dai matibatsirawo pamhuri yekwedu kuti tingaite sei iko zvino taakutya kufamba nokuti hatichazivi kuti tichafamba sei nokuti nyangwe nenewo ndakawanikawo kukirima uko ndakutotya kuti anogona kusvika kundiurayawo saka taakukumbirawo ruzhinji rwezimbabwe kuti tidetserewo pamhuri yekwamupamhanga tibatsireiwo kuti tigarewo zvakanaka mukati menyika tava nemhandu vana vatakabereka vana ava chatinoshora ndechekuti vana ava vakasiya vapisa imba vakaenda kujere vabva kujere vakatanga futi nyaya yavo yemusindo yekuzouraya baba asati ambozviona zvakadaro tibatsirewo vanhu vemuzimbabwe kuti tingaitawo sei nemhuri yekwamupamhanga yakarasikirwa nababa usivu kutoporwa kumaziso hatizivi kuti maziso yavakamatora here nokuti kuchekwa chekwa pamuromo kunonzi baba vacho ndovakapedzisa pahuro vapedzisa pahuro vakatora banga vakananzwa ropa kudai saka handizivi kuti chitotya chitiko nhasi akasungunurwa tikutotya tozvipatigere panapa zvekutoti dai tanga tiri vamwe taitochengetedzwa nemapurisa kusvikira mhandu yabatwa iyi ndokuti tifare ndozvandiri kutendawo nazvo kuti tibatsirewo vanhu vezimbabwe asi makavachengetewawo zvakanaka here aiwa kuvachengeta takachengeta zvakanaka takaona kuti vakanochengeterwa kupurazi uku hakungaiti zvakanaka vana nevakwasha vakanovatengera guva kukadoma kuchipatara aiwa takavachengetedza takavachengetedza vakaenda futi kwakanga vachishandira kuprisoni vakanounganirwa futi nevanhu ikoko vakaridzirwa futi kuti vakasarutiwa zvakaoma zvokuti ranga riri gamba rekuti dai vakanga vari vamwe budhi kutaura kuno pamwe ndovanenge vari mujeri nokuti pavakazonyangirwa nevana ava vana ava vanga vasina simba rinodarika mufi mufi aitova nesimba riri pamusoro kudarika vana ivava zvokuti hameno kuti mwari akafambawo sei kuti ashayiwo simba rokuti adzorere nhasi zvinenge zvakunyadzisa kuti mugadhi jeri ndiye azouraya vana totendawo kuti mwari makagona kuvabata kuti akatendera kuti hangandifa zvangu inini tinotendawo ipapo ndopadimbu pandinapo po pandakadi pandakangotaurirwa nemuroora kudaro ndakabva ndaona vhiyu yemunhu
kunge nyama yakaturikwa here kunge chi maziso mangu obva ndakawamba kuchemba ndakana ndichobva ndakawamba kutsvaga mari kuti ndiroda kutenda ikoko vana vakati mai musaende makanzi kudi muso wafa mai wawo ndikati handisina basa nazvo ndiroda kundoita bye bye na kideni ndichiona kutemwa kwaakaita nekuti kutemwa kwaakaita ini ndandakagara na kideni ndakambenge ndakuda kufa rimwe gore asi kideni akashingirira akati aiwa akauya kuna baba vake gogo vakataura zvavaitaura ikoko akauya kumarondera pandakaenda isiko neumwe mwana gotwe rangu akasvika ikoko zvikanzi tota kuita zvataidi zvataiita kare tetava zvinhu zvavo zvakazvadi zvaeredzwa nerwizi nevamwe nenyaya magadzini naiwaya vamwe vakati aiwa pamwe ndiye ari kutiti tisaite mabasa asikana ipapo zvakandirwadza ndopa ndakavamba kutsvaga tsvaga mari ndikati ndiri kuenda chete vana vachimboti mai musatore mari kuhanukani garai munondourayiwa ndikati kana ndaurayiwa ndinourayiwa zvina basa ngaachipedzisa ke ndichibva ndashingirira kubva ndaona mari vana vachibva vati kubva oraiti mochienda iswa mari hatina deta hatina taenda tese ndichibva ndauya ndakauya nambuya kwarukundu kwakaberekwa mai vedu ndanzira tatodarika kumarondera tinzwi zvikanzi maakupiko ndikati tadarika kumarondera dai pasinawo munin'ina wangu akanga ati tinosangana kupi tosangana kwarosapa ndiye watakambosvika kumirira asi isu takaa tasvika good time marosapa kuti tidi tiuye ndopa taiwa munzira vasikana vakungochaya foni fambai mungaona munhu avigwa ndikati ini ndiri kuti nhai mwari iwe dei ndaona asati avigwa ndinoda kuona kutemwa temwa kwaakaitwa ikoko asema ndichitenderera zvikanzi ndikati ndivhurirei hwangu zvikanzi hazvichaiti kuti tidi tivhure zvikanzi aiwa regai titaure nevanhu vacho wei wenyaradzo vachibva vataura nawo venyaradzo vakati isi hatichabvumiri dakana magadijeri aya akati aiwa dei mavavhurira chivavhurirai kumeso vachibva vadii vachibva vanzwisisawo vese newendingi wacho wenyaradzo wacho vaibva vanzwisisa vachibva vandifukurira chokwadi ndakaona kuti ndiye here kidini uya wandaiona wandaitaura naye achindiita zvese zvese kuti ndipone izvi zvese izvi zvese izvi mhino kuita sei ungati zvimwe chidhori chakaiswa apo here chakati apa mapundu apa mapundu amakomba makomba aine murwa ndofunga zvese zvakatorwa nebanga chandisina kufukurirwa ndakandati ndikati ko dai ndakasika kuuya nguva ichipo ndaiti wenhingi wacho wedhabhuza wacho ndibvo ndifukurirai ndione ikokuku pamwe hakuna kwakatorwa pamwe kwakatorwa ndakataura kudaro pane vanhu handina kunyara zvikana vanhu aiwa ndikati aoraiti zvandaona hangu ndatenda nekuti ndazviona asi amene kubva tazosvika kubva ndadi ndaona ndapedza kuona tibva taviga muzvikuru wangu tapedza kuviga zvikanzinga tichienda kumba tikaenda kumba asi mwoyo wangu uri kurwadza zviri kundirwadza kuti vanava vakambodi vachitema tema umwe akarapwa achipisa imba yake akadi musi wamai vake vachindishungurudza vachindishungurudza asi ndaimboshinga ndichidzorera kutuka asi hapana chainzikwa ndikabva ndangoona kuti zvikanzi ndokasara ikakaka kahanzvadzi kacho ikaka kachembere kasinganzwi ndikati hazvina mhosva neuchembere hwangu nekusanzwa kwangu imi muri kuita zvakanaka here asi chandinoziva chacho chokwadi kuti muzukuru wangu akafa iye murume nemukadzi vaivapo nevana vake ivavo vese vakanga vakaungana ipapo nekuti mukadzi iyoyo akainga kuzoputsa mumushamamupamhanga
mai vangu ini wakazofa zunu zvese achitora achindotengesa kumhiri kwaruzawe achindotengesa achiita sei kune chi uyu murume aita basa rekuba zvinhu zvevanhu ndiri mupurazi ndauya kuzoona hanzvadzi yangu ichimhenyu makabiwa mombe masikati machena ini ndiripo akaenda nayo kuzoti muzwaroira vakati uyai nemombe uyai nemombe hanzi asi imwe mombe iyi akati hapana ini semwana ndakarwadziwa nerufu rwababa vangu nekuti baba vangu vaive munhu aimira nesu vaive munhu aimira nevamwe pamatambudziko kunyange zvainzi zvairwadza zvairema asi kana munhu aomerwa vaiwanikwa varipo panzvimbo vachiedza nepese pavanogona kugadzirisa zvinhu ndinorwadziwa hangu nerufu rwababa vangu ndandisina kuzvitarisira batwo nemweya wakadaro ndinohandizivi hangu kuti ndingataraudi asi ndakarwadziwa nerufu rwababa vangu chandinongokumbira kuruzhinji rwezimbabwe chandinongokumbira kumamajistrate high court kusvika kwese kumakoti ese batsiraiwo baba vangu vawane justice mhondi ngadziende kwadzakakodzera mhondi ngadzirege kurirekwa dzichifamba nekuti izvozvi mhuri yose vakutotya kufamba vachirarama muno munyika zviri free vachingotya kuti ivo vaburitswa anytime they can come kuuya kuzotiparadzawo shumirawo kuti dai justice yaitwa panaa.